pamusoro tinokuchingamidza zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kukurukura pamusoro penhaurwa yemwedzi wembudzi. Mwedzi uyu wakanzi mbudzi nemhaka yei? Mwedzi uyu wakanzi mbudzi pamusoro pekuti zvizhinji zvaienderana nekuti mbudzi dziurawe mumwedzi uyu zvaimbomiswa. Kune zvakawanda zvaita kuti mbudzi dziurawe. Panorohwa makuva kana kuitwa magadziro, mbudzi dzaiurawa. Panoroorwa munhu, chero munhu anga vatizira muroora achipinda mumusha, mbudzi dzaiurawa. Bira, mbudzi dzaiurawa. Pane zvakawanda zvaiitwa zvaita kuti mbudzi dziurawe. Asi mwedzi uyu pawakangonzi mwedzi wevadzimu, zvinhu zvakawanda zvaita nekupira vadzimu kana kugadzira chero matare. Tinoziva zvekare kuti panoshandwa munhu panoshandwa nembudzi. Saka zvinhu zvese izvi pazvaimiswa, matare kushandwa kwevanhu, kuroorana kwevanhu, kugadzira makuva, pazvaimiswa zvinhu izvi zvairevawo kuti mbudzi dzakange dzisingachaurawi, mbudzi dzakange dzofarawo nekuti dzinenge dzisingaurawi. Zvikanzi mwedzi wembudzi nokuti mbudzi dzinenge dzichifara dzisingachaurawi mwedzi uyu. Saka tinoona kuti unonzi mwedzi wembudzi, asi chikuru ndechekuti panenge pamiswa zvinhu kana kuti maceremonies anoita kuti mbudzi dziurawe, zvonzi mwedzi uno mwedzi wembudzi. Asi chikuru chiri pamwedzi uyu ndechekuti mwedzi wavadzimu. Saka mumwedzi uyu vadzimu naMwari vanenge vachipiwa nguva, pasina kuchema kwedu kwakanyanya, pasina kupira kwedu kwakanyanya kwavari mune zvatinge chiita zuva nezuva, tichipa vadzimu nguva yokusvitsa zvichemo zvedu zvimwe kuna Mwari, tichipa nguva yokuti musika vanhu Nyadenga agare matare ake nevadzimu nematare emadzinza akasiyana siyana, kuti kana madzinza iwawo kana midzimu iyoyo yakubva kuna Nyadenga yakudzoka zvekare kuzobata mabasa ayo, idzoke yaita matare akakwana nenguva yakakwana naNyadenga. Azvaiva zvinhu zvakanaka kuti midzimu iri pakati pekuita matare naNyadenga ponzwikwa kuchema kwemhere, konzwikwa kuchema kwevazikuru vachida matare nevadzimu. Saka zvainzi zvizhinji zvinoita kuti vadzimu vasawana nguva yakakwana naNyadenga ngazvimbomira, nokuti patinoita matare tinotochema kuvadzimu, patinorova guva tinotochema kuvadzimu, patinenge tichipira tinotochema kuvadzimu, tikaita bira tinenge tine zvatinotochema kana kuda kutaura kana kupira kuvadzimu. Saka vadzimu vaizoti nzeve kuvazukuru, nzeve kuna Nyadenga, zvikanzi aiwa zvevazukuru ngazvimbomira, tipe nguva kuna Nyadenga nevadzimu vaite matare avo, vadzimu vozodzoka vaine nguva nesu. Ndiyo nguva zvekare vadzimu vanenge vachichema kuna Nyadenga pamusoro pemvura, kuti mvura inaye, kuti tive nemvura tikwanise kurima, nekuti kare ndiyo nguva yatazoona zvekare mvura ichitanga kunaya. Saka wakanga uri mwedzi wavadzimu, asi waizoita kuti mbudzi dzifare nekuti dzinenge dzisingaurawi. Tataura tikati sei mwedzi uyu wakanzi mwedzi wavadzimu nezvakanga zvakakoshera mwedzi uyu. Tikati yakanga iri nhau yekunochema kuna Nyadenga, vachinokumbirawo mvura, vachinokumbirawo mamwe maropafadzo, vachinokumbirawo zvakawanda zvimwe zvaikwanisa kuchemwa kuna Nyadenga, zvichichemwa zviri zvinhu zvingaenda pamusoro penyika yose, zviri siri zvinhu zvinganangana, nokuti zvinhu zvainangana zvaipedzwa nevadzimu. Asi tine zvinhu zvaichemwa nenyika yose, zvizhinji zvichemo zvakadaro ndizvo zvichemo zvaizosvika kuna Nyadenga. Ngatichibva ipapo, ko mwedzi uyu waitanga papi uchiperera papi? Ndiyo nhaurwa yanetsa mukati mematare, mukati mechivanhu.
hakuna kuwirirana kuti mwedzi wembudzi unotanga papi, mbudzi inotanga papi ichiperera papi. Nhau yanetsa haisi nhau yekuti zvakagara zvichinetsa namakare iwawo. Kana ari makare, vaiziva mafambisiro avaita mwedzi yavo, vaiziva mafambisiro avaita gore ravo, vaiziva mafambisiro avaita zuva ravo. Asi varungu vachinouya, pane zvakawanda zvavakanoshandura, pane zvakawanda zvavakanochinja mukati megore, kati mekalenda rechivanhu. Kalenda raishandiswa muchivanhu rakanga rakamira sei? Ngatitange panhaurwa yemazuva kati vhiki. Varungu vakanoshandura vhiki, nokuti vhiki yechivanhu yakanga ine mazuva 6. Varungu ndokuuya vachiti vhiki or week inenge ine mazuva 7. Ndekumwe kushandurwa kwatinoona kwakaitwa nevarungu. Havana kushandura ipapo chete, vakashandura nhaurwa yekuti tinoverenga nguva mwedzi dzedu tichishandisa mwedzi or moon. Varungu vakauya nesolar calendar. Isu takanga tisingashandisi solar calendar kana kuti Gregorian calendar ravako mazuva ano iri rine mwedzi 12. Kalenda rataishandisa rakanga rine mwedzi 13. Ndichazozvisanangura zvakare zvizere. Chimwe chakashandurwa nevarungu inhau yekuti mwedzi wokutanga ndeupi. Varungu vakauya vachiti mwedzi wokutanga ndindira, isu mwedzi wokutanga waive kukadzi. Regai timbozama kupinda munhoroondo zvimwe zvinhu zvandataura izvi, tione kuti taishandisa kalenda ripi. Chekutanga, ko isu taishandisa lunar calendar here kana kuti solar calendar? Hatingati tainyanya kushandisa solar kati lunar, asi kalenda redu rakanga rakarerekera kulunar calendar. Lunar calendar ndiro rinotarisa kufamba kunenge kuchita mwedzi. Mwedzi pawainzi wagara kwaive kupera kwemwedzi. Zuva ramangwana rakanga riri zuva rekutanga uri mwedzi wokutanga. Saka taitaura nhaurwa yezuva, totaura nhaurwa yemwedzi. Takutobatanidza zvinhu zviviri zvakasiyana. Tiri kuti mwedzi wagara, mwedzi wapera, asi toti zuva rabuda. Zvinoreva izvo kuti taiti zuva, tine zuva remuvhuro, tine zuva rechipiri, tine zuva rechitatu, rechina, chishanu, mugovera, topedza ipapo. Zvinoreva kuti apa takanga tine rumwe ruzivo rwenguva runoenderana nezuva, toita zvekare ruzivo runoenderana nemwedzi. Saka takanga tine a solar lunar calendar, kwete a lunar calendar chete. A solar lunar calendar, sekalenda riri kuChina, ndiro rinotipa mukana wekuva nemwedzi 13, 13. Kana ukatarisa kalenda reChina iko zvino, vanenge 2023 vane mwedzi 13, asi vanenge vachiti leap year. Nemhaka yekuti makalenda osaya solar calendar kana kuti lunar calendar rine zvimwe zvisina kupedzeredzwa, harisi perfect, rine zvimwe zvinosaririra. A lunar calendar riri kumashure nemazuva anokwana 11, nokuti rine 354 days. A solar calendar rine 365 days. Asi apa panenge pane zvimwe zvidimbu zvenguva zvinenge zvisingaverengwi. Ndosaka tichosvika patinoti pane yatinoti a leap year, nokuti ndezvimwe zvidimbu zvenguva zvinosara zvisingaverengwi. Saka vanhu vatema vakanga vakabatanidza a solar calendar nelunar calendar. Ndosaka vaiti tine mwedzi asi tine mazuva, tozoita mavhiki, mavhiki aibva mumazuva. Zvizhinji munogona kutarisa vhidhiyo yandakaita mugore rapfuura pandaitaura nezvemwedzi wembudzi. Handingadzokorori zvose, asi chandinoda kutaura apa ndechekuti gore redu raitanga nakukadzi richinopera
nandira. Ndizvo zvakanga zviriko gore ratanga kukadzi. Nemhaka yei gore ratanga kukadzi? Nekuti kukadzi, it is a rebirth of everything. Gore idzva kutanga zvinhu zvitsva zvainzi kukadzi. Nokuti kukadzi, vanhukadzi vanobatanidzwa nerebirth. Vanobatanidzwa nebirth and rebirth. Kuzvarwa nokuzvarwazve patsva zvinenge zviri mukati menhaurwa yevanhukadzi. Saka taitanga kukadzi. Kukadzi avapo kwaizouya kurume. Kurume kuti zvinhu zviwande. Zvinhu should multiply. Saka chero mukurarama kwedu zvainzi mukadzi akazvara mwanakomana ati rudzi rukure. Ndosaka painzi kukadzi, asi kukadzi uku ngakuisewo kurume zvinhu zvikure zviwande. Saka takanga tina kukadzi, kurume, kubvumbi zvichienda, chivabvu nabandwe. Wakanga usiri mwedzi mumwe chete, yakanga iri mwedzi yakanosiyana. Ndakatsanangura zvizere muvhidhiyo yapfuura. Asi ndoda kuenda pana ndira. Ndira ndati ndiwo wakanga uri mwedzi wekupedzisira. Ndira wakanga wakafanana naDhisemba. Ndira zvakanga zviri zvipukanana zvitema zvatinoona panguva iyi. Zvipukanana zvitema izvi ndo zvakazotorwa zvakunzi ndira wegore. Kupera kwaro, rima riya rakangofanana nekugara kwemwedzi. Rima ratinoona mwedzi wagara ndiro rima rimwe chete ratinenge tichinoona kana tava muna ndira, kupera kwegore. Saka ndo zvakanga zviripo. Asi varungu vachiuya neGregorian calendar vakaona kuti mwedzi 13 gumi nemitatu haiiti. Vakati ngatichibatanidza chivabvu nabandwe uve mwedzi mumwe chete, tisare tine 12 months. Hazvirevi kuti kalenda tanga tinaro rakanga rakanaka. Naiko zvino hakutorina kalenda ratingati iri ndo the best calendar. Kalenda rega rega rine maweaknesses aro. Isu takaita zvataikwanisa kuita zvakanga zvine maweaknesses azvo, asi zvaifamba munguva iyi. Zvaifambisa nguva. Takanga tisingazivi kuti kune chinhu chinonzi leap year. Ndosaka takagadzira kalenda raibatanidza zvose, raigona kubatanidza nemaleap year iwawo. Ndosaka takaita kalenda ratanga tinaro raive nemwedzi 13. Ndiro kalenda ratakanga tinaro. Saka chakunetsa nhasi chii? Mwedzi waMbudzi unotanga papi uchiperera papi? Vazhinji vakavhara matare kana kuti vakavhara zvinhu zvakawanda. Vakaona kuti mwedzi wakagara musi wa14. Saka musi wa15 rakanga ratova rimwe zuva reumwe mwedzi. Vakati tavhara matare nokuti ndiyo mbudzi yedu. Kusvika musi wa13 November unonzi mwedzi unogara zvekare. Musi wa14 November unenge wava umwe mwedzi. Tikada kushandisa chivanhu chedu chakanga chine mwedzi 13 kwete 12. Mbudzi yedu inotanga musi wa14 November kusvika musi wa12 December. Ndiyo inenge iri mbudzi yedu iyoyo. Tichishandisa mwedzi 13 yaishandiswa nemadzitateguru edu. Asi tataura tikati mwedzi idzi dzakabviswa, mumwe mwedzi wakagurwa ukabatanidzwa nomumwe mwedzi kuti uve mwedzi mumwe chete. Ndo zvinonetsa. Saka takushandisa mwedzi 12. Kana mbudzi yedu ikaita 14 November to 12 December, zvita yedu inozoenda pa 13 December to 11 January. Asi tati gore redu rakanga risingaperi muna zvita, rainopera muna ndira parainovhariswa. Ndira yedu yaizova papi. Ndira yaizoita 12 January kusvika musi wa9 February. Tichingoti 10 February ndipo patinge takutanga kukadzi. Gore idzva ndo paringe rakutanga. Saka maona kuti izvi ndo zvinenge zviri kuma Chinese izvi.
musi wa10 February gore rinouya tichindera negregarian calendar 10 February ndiyo inenge iri 1 January yekumaChina vanoshandisa the solar lunar calendar rinoda kuenderana nekalenda rataishandisa. Saka isu tingadai tichiti gore redu rinotangawo musi wa10 February gore rinouya ndiyo inenge iri January, asi January iyi isiri ndira, January iri kukadzi. Dai zvisina kushandurwa nevarongo. Saka ndiwo mamiriro akaita Gregorian calendar nelunar calendar nesolar lunar calendar ndo zvava kunetsa mazuvano. Saka mumwe nomumwe ane maonero aakungoita. Hatichina chinhu chimwe chete tikati ichi ndicho chaicho. Nekuti iko zvino chero vanhu vanoti tiri muna Mbudzi nokuti musi wa14 mwedzi wakagara, asi vabvunze kuti gore renyu rinotanga papi. Kana vakuenda kupera kwegore vanodzoka zvekare kuna 31 December. Saka kana vanhu vachiti November Mbudzi i15 October to 13 November, zvinoreva kuti December yavo inobva yatoita 14 November to 12 December. Musi watingachiti 13 December vanenge vachitofanirwa kutanga gore idzva. Nhau yokuverenga calendar tida kushandisa kati lunar kana kuti solar inhaurwa inonetsa. Saka ukaona munhu anoti andisandavhara matare ndinovhara pakati, ndiye ari kuziva maverengero ari kuita, nokuti zvinhu izvi hazvisisina chivanhu chese mukati mazvo. Saka tinokwanisa kuita madates matatu akasiyana ekuti mwedzi waMbudzi unotanga papi uchipera papi. Kune vanoshandisa Gregorian calendar vanoti mwedzi waMbudzi unotanga musi wa1 November kusvika musi wa30 November. Vanhu ivavo vanenge vari right. Kozoita avo vanoshandisa lunar calendar. Velunar calendar ndo vanoti mwedzi waMbudzi unotanga musi wa15 October kusvika musi wa13 November. Vanhu ivavo vanenge vari right zvekare. Kozoita vanoshandisa solar lunar calendar rinenge rine 13 months. Vanhu ivavo vanenge vachiti mbudzi yedu inotanga musi wa14 November kusvika musi wa12 December. Vachizoita futi another extra month pachivanhu, ndiyo yaizova ndira, yaizotanga musi wa13 January kusvika musi wa9 February. Gore idzva ichitanga musi wa10 February. Vanhu ivavo zvekare vanenge vachingova right. Ndiko kusiyana kwakaita kuverenga kwatinokwanisa kuita mwedzi waMbudzi. Tinokwanisa kuverenga nemazuva kati madates matatu anenge akasiyana. Ndatenda ndini sekuru wenyu, Sekuru Makona.